muri yeZimbabwe aiwa kune vaidhauta kuti mafresh elections hakuchina inyaya yenhema isikamiriro vanhu aiwa chokwadi chazobuda newspaper reAfrica Beauty Rwind razinyazochibuditsa pachena saka tamboti timbokuvigirai zvabuda munhau kuti aiwa SADC iri serious mafresh elections atouya saka tapinda munyaya iyi nokukurudzira bva wasubscriber wolikea wotina on the bell icon tambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live nekuti muzora nhasi headline inobuda rakanzi SADC to supervise preparations for fresh elections in Zimbabwe. Tichiendera mberi iri kunzi all Zimbabwe election stakeholders now know that fresh elections are coming in Zimbabwe and that SADC will be in Zimbabwe around mid-February to oversee the preparedness of their member state to uphold the fresh elections. Fresh elections in Zimbabwe are coming. ZANU-PF knows it. The Citizen Coalition for Change knows it. The Zimbabwe Electoral Commission ZEC knows it as well, and the ZEC knows their role in the fresh elections is going to be closely monitored by SADC. The regional bloc will be in Zimbabwe in February to oversee preparations for fresh elections in Zimbabwe. Don't ask about their by-elections on 3 February. That's one of the many temporary side shows that have been going in Zimbabwe. Sandozvitakonzi aiwa mafresh elections atosvika vanhu ngavachiva nehope by-elections avakaita akanakana nebasa saka muri yeZimbabwe aya mashoko auya apa hope kuvanhu chimbotiudzei munoti kudii pamusoro penyaya iyi pindai mucomment section medu pamusangana kusubscribe kulika pochanotina on the bell icon torambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live.